Ndinokukwazisai mose vakatiteerera vari kutoona pamasaisai pano paindaneti. Ndovimba kuti muri kuitirwa zvakanaka kwose kwamuri kumabasa. Nhasi ndina Teresa Vhumbo, hanzvadzi yangu iri pano, ine nyaya yatinoda kuti tigoverane. Zvichida pane vari kusangana nezvakadai so. Zvichida iwewe uchawanawo rubatsiro. Zvichida chokwadi chake chinobuda chaanenge achiti chokwadi chake. Ari kuti paari pane chivanhu chiri paari, zvekutoti vanhu vakutosvika pakutomuacuza nezvinhu zvaanenge asingazivi. Ari kuti sekuru vanouya pandiri, ndotoridzirwa ngoma, ndakarara everyday na3 am ndaimutswa. Is a lot of stories dzaari kunge achida kushare nesu, but zvakakosha kuti inini ndisataure iye vazotaura. Makadii hanzvadzi yangu? Handiti ka last time ndakaona nyaya yepaVhumbunu. Vhumbunu idzinza hombe ichiuya kwaMambo Mutasa. Ndizvozvo. Grandfather wangu ava vakashayika musi webirthday rangu, musi wa12 June. Pakushayika kwavo asina nechiri chisikana chidiki, pane zvinhu zvinotodzi zvakaitika zvandisingazivi kuti vanhu kumusha kwedu uku vakatogara makore ese ava vachiziva kuti pandiri pane zviripo here. Nge vanhu vanga vasina vanitaurira kana zvazvakamira sei handizivi, kana vabereki vangu kuti ndivabvunze pandakasitanga kuzonzwisisa inini vakanga vatoparara. Saka ndakubvunza vana baba vangu varipo, vakatanga kunditi rasha nekudii, hey mwana musikana unotibvunza iwewe chichi. So ndakabva ndati regai ndiende kwaMambo Mutasa. Ndobva ndakaenda kwaMambo Mutasa. Ndasvika kwaMambo Mutasa bva ndanotaura nyaya yangu. Mambo Mutasa kuti chiregai ndipe soko kuti vanhu kwaVhumbunu murudiwa kwani kwaMambo. So Vhumbunu yacho yakakura. But ndipo pakauya vana baba vakatodivhaidhana. Tiri kwaMambo ikoko bva ndataura nyaya yangu. Sekutaura kwandaita apo kuti ndine zvinhu zvandiri kurota. Uri kurotei tsvimbo, matende, mapanga, zvichionawo zvinhu zvechivanhu. Asi anoziva kuti zviri kurevei. Baba vakauya i1. Baba mumini wangu anonzi Baba Nyoma nehanzvadzi dzangu nevamwe kumusha vakasapota. Vamwe havana kuuya pakuti vamwe vaitya, vamwe vaiti isusu hatidi kupinda mazviri, vamwe vaiti taakuenda uchechi. So vauya nehanzvadzi yangu vakabva vasvika bva vatotanga kuti nyaya tinoiziva. Inini I was shocked. Saka vanhu nyaya vanoiziva, but ndakaenda kumusha vanhu vatonditira zvehasha zviri kumbofamba sei. Saka ndisati ndazvikombrehenda kuti zvinotangirepi chibva nepi because zvechivanhu asingazivi. Saka vati tinozviziva vakutsanangurira Mambo Mutasa paya. Mambo Mutasa vatsanangurira vakabva tiendei kumusha kwenyu munogara pasi. Ko vamwe vana baba sei vasina kuuya zvikanzi vamwe wacho vati makumbo ari kurwadza. Vamwe mukuHarare vati nhandui, vati takunamata. Vamwe vacho baba munini takazoti tabuda paMambo Mutasa paya takongurudzirwa kunzi endai munofamba nemwana muzondipa anza kuti madii munofamba semhuri. Ndobva takaona baba munini waya pabasi stop. Vari kungotenderera vamwe baba munini vakazoshayika havo. Uchiona kuti madhara enyaya dzavo dzavari kutaura dzine padzinonosangana ndoita padzinonopesana. Saka zvakunditawo zvichindipawo insight yekuti ndoona kuti okay, nyaya iyi inenge yakanetsa panana baba vangu kuti vakure vasingawirirani ndeyekuti pageneration yana baba vangu apa vanhu vakatanga kubata bata vari kuda hushe. Sekuru vangu vazoita barika saka vakaita vana vakawanda. Asi chinhu chavakakanganwa manje ndechekuti sekuru great grand vanonzi vanga vakagadzira musha wavo, vakaenda kunonzi kwaManjoro, bva vasvika bva vanotora mushongo wavo, bva vabhadhara nemwana tete wavakabhadhara n'anga yakavagadzirira yacho, bva vamupa neiron, kwaipfurwa iron, bva vamupa, bva vaisa tsvimbo yavo iyi inotaura kuti musha mangu hamudeurwe ropa. Tsvimbo yavo iyi inotaura kuti musha mangu kana mukaroorwa muroora asingabvariri machira anomuka agare. Tsvimbo yavo inotaura kuti muzinza medu hatibate mishonga yakaipa, hatirombe, tinozvisenzera, tine uvhimi hwedu hwedzinza hunotozikanwa. Sekuru vangu vaitonzi vakabata musiko weshumba. Great grand. Nyaya dzatotaurirwa. Ava sekuru vangu ava grandfather vandakazoona, isusu hedu takazovaona vatokura vakutodondodza, vakafa kuma116 ikoko. But kare kavo vainzi vaipinda musango vachipinda mumapako ane rovambira vachitonovhima zvekudzoka nemhuka 3-4. Saka uvhimi uhu ndo hwanga wakuzodiwa negeneration yana baba vangu vabata-bata. Saka vabata-bata ipapapa tsvimbo yanga yakapiwa vamwe baba. Ndo patsvimbo iya kuipisa kwavakaita. Saka ndo pamwe pandinoda kuti nditi famba kwandiri kuita ndipa clarify kuti vanhu vanoita sekuti vakapisa tsvimbo ine kuti vanga vakunamata. Asiri izvo. Tsvimbo iyi yanga itori nemhiko yadzo yakatonaka because sekuru vakatopa mamissionaries pekuvaka chechi.
pekuwaka chikoro ndosaka kuine chikoro chinonzi Vhumbo ndisekuru great grand. Vabva vati kumamissionaries inini ndichakupai pekuwaka chechi ndatanga kupinda nemhuri yangu United Methodist saka makanzwa vanhu vachiti chechi yedu isusu United asi ndine chivanhu changu chandinoita chakanaka chakachena saka ndakuka sekuru ndokuzoenda unogadzira kuti vanhu vasabate zvakashata asi mopota muchiti pagore vana baba ukatovabvunza vane zvavaitoita zvavanoziva zvechivanhu chemadzishe chedu pagore asi kuchechi vanhu vachidini vachienda. So pageneration yana baba baba vabata vavhiringa vadini tsvimbo iyi yakatanga kuvanetsa because tsvimbo iyi haigari pakasviba bai ndobva vakatora tsvimbo yabva vaipisa. Dzimwe tsvimbo 2 dzacho idzi dziri kutsvagwa nevanhu inini ndichidzipiwa muhope nekunge zvinhu zvakuzo unfold dzine kwadzitori saka ndinongopiwa makuru ndoenda kunobvunza vana baba kuti kune gadhani rasekuru rakadai ubvwa kuti ririko kune gomo rakadai zvinozvanzi kune ninga but kuti inini ndizviite ndiri ndega semwana ende mwana musikana zvinoramba. Saka tabva kwamambo mutasa kuye ndakabva ndazoroteswa nana sekuru avo vachiti fonera chief Saunyama taura na chief Saunyama ndinongoroteswa dzimwe nguva ndongoti ndakagara kudai ndinongonzwa inzwi instruction. So ndafonera chief Saunyama makadi henyu ndinotaura navo vanotondiziva pandavataura kuti ndakatombokuudza kuti pane zvinhu zviri pauswa saka ndichakupa vanhu vangu vanondibatsira padare rangu 3 ndichavabvunza. Mukuzotaura nachief Saunyama ndokuzosvika kuti tidaidze mukosanjera muchakwedu. Tadaidza vamukosanjera sedzinza manje taungana but dzinza iri ranga radivhaidha ini pandakazobvunza ndopandakazoudzwa kunzi tinotangira dzinza redu pana vasaira naana baba. Mukosanjera ndopa akauya kumusha vanhu tikaungana mukotsanjera akabva ataura kuti inini zviri pane mwana uyu hazvitungamirirwa handisi kuzoita zvandinoita mune imwe misha yandinouya asi zvandichaita ndichabudisa zviri pamwana uyu kuti zvitaure zvega nekuti madzisha havatungamirirwa vanotungamira vega. Kana ndavabuditsa vachataura zvavanoda voronga zvavari kuda kuti imimi mudini muite. Mai vaya vakapisa nzvimbo vaya ndobva ndaenda ndikanovaona ndandine vamwe wandandinawo kumusha tine marekodhi takatovarekodha pavakatoona vakutotanga kuchema bhozi ivo vaiti kupisa kwandakaita nzvimbo zvakundinetsa bhozi makumba vanga asingafambi ndakatoona musono at least vagona kumira zvanga zvatovashatira saka vakatanga kuchema vakutaura vabva vazonditi nini ndoda kuona uri wega but ndana uzodzoka hangu bva watsanangura zveshuwa kuti nzvimbo vakazodzipisa zvaita sei. Saka nzvimbo idzi dzakunetsa. Nzvimbo idzi kupiswawo kwadzakaita ikokoko zvimwe zvanga zvakunyanyonetsa ndezvokuti mumusha medu vana vasikana vakazoroorwa after vana baba vasisipa hatinoroorwa totobvisirwa tochata asi kuvarume kwacho hakugariki. Kumabasa vanhu havachaendi kumabasa variko magraduates vamwe vatori nemadhigiri pandiri panapa nditori dhigiri ndiri nesi tori nemadhigiri angu but handikwanisi kuti ndiende kubasa nekuti ndikada kushandisa izvi zvemagetsi zvemakombiyuta nini ndogona kutanga kutosvorwa maziso ndogona kutanga kudi vamwewo hameno zvinoitikawo kwavari saka marombe marovha angangozara kumushoko kwada kutenga mota wotoita accident haukwanisi kufamba nemota iyoyo ukazvitsvaga zvonzi inyaya yetsvimbo iyoyo tsvimbo idzi ndo dzine nyaya idzi. Vamwe vari kurwara ndofunga pane hanzvadzi yangu yakabuda iringoita munhiku singanzwisisiki kumusha uku kune vamwe vakatowanda vamwe ndinongosiyira kuti vazochitaurire vega zvichabuda zvega pachena. Saka semhuri yanga isisina kubatana hatina kukwanisa sevana kuti titaurirane but maproblems acho unongoona kuti ari simira ari kuitika kwababa munini ari kuitika so vamukosanjera vauya vakabudisa sekuru ava vabuda pakabva panzwa pane umwe mwana wakwababa munini anobudirwa obva abuda. Handizivi kuti akazodifferentiata kuti sekuru masaira ava muridzi wedzinza ari kubuda pana iyeye musikana iyeye anonzi Laina apa paura pari kubuda sekuru ishe ndiani but sekuru inini vachindirotesa vakati muchaenda kumusha zvoitika zvichaitika then inini ndichashosha ndega vese vana vakabuda muchiuno changu because vanhu vomusha kwedu vane nharo vanonetsa. So pakabva panzi pari kuda kurongwa bira ndanda kuzotaurirwa after sekuru vaya vaenda pada kuitwa bira munobika doro 7 days doro iri rinofanira kuita rezviyo mabikirwo acho vana baba vaitoriziva sekuti vaitomboribika kudhara. Mabika doro iroro ndichakupai mhuka yemusango ndichakupai kunyange neshiri dzemusango
haangadzidzi. Mobika doro renyu, mabika doro, mhuri yese ichacontribute kuti mugozotenga tsvimbo dzangu nekuriplesa zvinhu zvangu zviri kudiwa. Ndichakupa instruction yekuti moita sei. Saka kubva ipapo takazongobvawo ndapatsanura nawo kuziva toda kubika pari zvino hapana anokwanisa kufamba kana kuenda kun'anga unotora chaanotora. Asi mukanga muruda kuti mari inonduzisa kuti hamusi kuenda kumabasa, garai pasi mukumbiriri. Mune ngozi dzirimo mumusha dzakaparwa but ndakadzibata kuti dzisauraye vanhu. Ndoda kutanga mati mudzose tsvimbo yangu iyi panzvimbo. Kana tsvimbo yangu iyi yadzoka, inini ndichakupai mari yekuti munoripa dzinza rochena. Mapedza imini pachigaro pangu pogaramo. Saka ipapa ndo pakabva patotanga problem manje because pana ana baba vana baba wangu vamwe wacho vakarumba vane zvinhu zvavo zvekuti ipapo pakatobuda sekuru vachitaura vakabva vataura vakati pana atori negadheni rine mabhanana pa rine nyoka iri kupota ichirara nevana. Saka inini ndozoudzwa nevanhu sekuru vaya vaenda kuti ndizvo zvataurwa kwanzi munoronga bira. Saka vanhu vachauya here zvikanzi vati vachazvozva vega zvese vanhu taakuziya urongo huri pamberi mukusanjira akati saka ini ndoenda vanhu ukavhunga kana marongeka mari dzinodiwa nei mondidini mozondidaidza toronga date. Shuwa mukusanjira waenda inini ndiri kutongorota mainstructions aya. Ipapo ndandatobvaumba kwangu ndaigara kuGreenside ndandachinzi manje izvo zvawatanga nezvawadene inongara pamba papaboko namai wako kuti tikwanise kukuchengetedza nekuti vanhu vauri kudanana nawo vanaumira mushe. Asi inini ndini ndichakuchengeta saka usatye kana kuvhunduka. Mutedzera zvandenda ndakutaurira ndokumuvha ubva umba kwangu Greenside kuyozogara panapa kusakubva. Mazuva ndiri kuno kusakubva kumba kwababa ubva kuGreenside. Saka ndakazongoya nezvinhu zvishoma shoma. Baba mwana wangu wabva umbotora mwana. I went through hard times separating nemwana wangu but ndo zvazviripo ndauya ndagara kuno ndo zviripo. So ndangofunga kuti chinhu chenguva diki ndotoona zvinoda kutosvitsa my 50 year ndiri kuno. Saka ndinongodhabhula mbopota ndichienda kumba kwangu ndodai dzimwe nguva kumba kwacho kunenge kusiri kutoendeka kana kutoti ndikabuda panapa ndichida kuenda ndonzi uri kuendepi ndodzingirirwa kana nebenzi kudzidzoka. But ndirongorarama nazvo kubasa handisi kuenda ndirongoraramawo neshamwari dzangu dzichindibatsira. So kumusha kuya tabika doro riya rachizosvika pakudini pakubikwa. Baba wekuHarara ndobva wakazotaurirwa ndobva wakazobvuma kudini kuuya nokuti ndo vakuru pane vese. Ndo sibling 1 yasara mbama ana baba wangu ndo vanobarwa blood nababa wangu same mother same father. Ndopo wakauya kumusha. Inini nguva iyoyo ndoda kuti ndiende kumusha. Hanzvadzi yangu yandotedzera imba ati kauya kuno toda kugura musoro noti sisati tungamirirwe nemwana musikana. Vese vabva vabatana. Saka zvavanonoita vanhu vaya vanoita team up pachavo nofika makatozviona kuti havawirirani. Asi inini pandinozongonopinda kudai vanhu vaya vanobva vaita team up zviya zvekuti avawo vana baba vanenge vari kuti nyaya isagadzirike kuti tisafumurwe. Ava vakomana ava pane warudzido tsvimbo dzacho plus ndinotosuspekta kuti pane wabata. Nokuti panguva yacho iyoyo vaitya kusangana nana baba ndobva vaenda kune imwe n'anga yavo kudanga bvura uko vasvika bva vanopiwa mafuta eshumba avainzi munozora kana maakuenda unosangana nana baba. Vega futi ndo vakazonditaurira zvisina kumbovabvunza. Isusu takaenda kune imwe n'anga kudanga bvura tikapiwa mafuta eshumba ndopandakapesana nehanzvadzi dzangu. Kwe munogonopiwa mafuta eshumba sei? Sekuru vari kuti musafambe musadini. Kana paine chamuri kuda garai pasi mudini mukumbiriri. Kana mafuta eshumba mama akwadita atiri kutya na baba. Ko imi muri kugotya na baba muri kutungamirire kumberi inini ndiripo. Zvakutoita kunge ndiri kuzvitutumadza. But inini all I was saying was siyaika ndingotedza zvandiri kuteedza. Vamwewo ndo vanga unditi wo uchafa. Wozoda kutozviita hero. And then I was like handina uhiro hwandiri kuda kana mbiri yandiri kuda kana ndiana azviita kana kuti chii. Chinhu changouya kwandiri chandiri kutraya kutofigure out kuti what's happening in my life. Ndandine life yangu nemaplans angu nemaambitions angu nezvandaitoda. Ndandatoita English course yangu ndoda kubuda kutoenda kuUK. But vandatosangana nebanzi kuHarare kuti kanditi ukakwira ndege yorudzi rwakupenga. Enda muchako yenyu unotanga kugadzirisa zviri musha kwenyu. So patime yacho iyoyo ndakabva ndati nini handichaenda hangu kumusha. Ndikozi kuenda kuno nesana nemwana wamai yangu atori neprotection order yandakamutorera itorimo. Kana muchida kuziona ndichakuratidza yekuti aitoti ukauya kuno ndokugura nedemo. Kusvika ndakatomubloka kugura musoro nedemo. Ndamubloka aichitumira mamessages kushamwari yangu aigara pasasa.
akauya kuno kusaka bira riya rakazoitwa handiti inini handina kuenda mumusha vanhu vese vemumusha ava havana kuziva kuti inini sei ndisina kuuya mumusha but kwandiri ndakangoti dzimwe honda hadzisi necessary sinzi ropa riri mavari riri ropa riri mandiri regai vaiti ndakatofunga kuti zvinoita handitoziva zvava zviri kuda inini saka doro riya riya rakazongonomwiwa rikadzonyongodzeka nekunzwa kwangu handingadi kutaura zvakaitika ipapo vachataurawo saidhi ravo vachitaura ega chokwadi chinobuda pachena but ndakazonzwa kuti mukotsanjera ane zvaakanga akuvataurira zvisiri kuchadini kusawirirana but nyoka iyi yakanga yataurwa nasekuru inini ndaitoita zvaizvo ndainini semunhu mango nyoka iyi ikashaipa chapinda pamahwani ndakunzi ndayapisa yakatonzi nevaiweko kumusha chazonzwa vachipupura vakatoenda kugadheni kuya vakatosvika zveshuwa vakaiona vakaitora baba vaya muridzi wayo aanzi achitoti kuna vanhu usagara muinaro iri aridii ari kwani but nyoka iya yakabviswa hombe yacho but nyoka iyi yatone makore zvekuti yakazvara ine vana vakasara varipo ini ndo zvange ndichipiwa nhasi kuti ndo muchimiro chazvo kune mabhasiketi arimo kune banga iri ndoripiwa riri kuita kunge rakadonhedzerwa mutoereti so asi handina wandokwanisa kuvhunza because ukavabvunza vanotanga kuita hasha so vanhu vakaita bira ravo vakaita zvavakaita tsvimbo idzodzo ndo padzakabva dzanzi uyu manje ainzi ari kubudirwa sasekuru nasekuru masareni handiko ndobva ati tsvimbo idzi dziri kuenda kumwana wehanzvadzi yangu vazama kutsvaga mhuka iye musango havana kuiona inini ipapo ndaitoenda kuchipinga uko neshamwari dzangu kumadhira yandaenda ndafonerwa tete muri kuuya here because vanhu pa7 days isi zvaingofungwa ndichauya muriwo washota kuno inibva ndatopindura hangu sekutamba kudai ndikati but zvimwe zvinhu zvechivanhu vanasekuru vari kufungwa kuti kune masango anoonekwa mhuka iyi pamasango pakona repajoba paya takangoti tichikona mota kudai papabuda mhofu yemukono bva yati dzi pamberi pemota yedu good 45 minutes magonyeti ari kuti pi apa pakona hapana kuti mota dzingaenda nekupi pablind kona so mota dzakamira pipipipipi bva yangofamba bva yauya kuwindo kwandandiri bva yadongorera bva yatodzoka bva yaenda apa iye hanzvadzi yangu ine vamwe vakanga vaenda kugrange uko kune muzukuru wedu anogara vasvika vari kuda kunotsvaga mhuka iya nemabhullets munhu akazondiita kuti ndizive kuti vaenda kuningirini muzukuru akufona kati vanasekuru vabva panapa vari kutsvaga mhuka iri kunziri kudiwa kupurogiramu iri kuita kumusha but mabhullets ndazoaona padhuze dhuze ndo zvakandiita kuti ndikomende kuti kuchine mhuka here tichinosangana nemhuka taakubva ako tauya kunyanyadzi kuti toita madhiri neshamwari dzangu tiri kufamba takakurosa imwe rwizi tasvika paya paya vanhu taugeza maoko timu rangu paramhanyiswa nenyuchi vanobva warumwa nyuchi dziyabva dzanditenderera kuisa kakrauni mumusoro so mumwe baba wanga waripo vari kushona mva waseka indiri kutofamba ode ndinzwa mumusoro mune nyuchi asi hazisi kundiruma dzamhanyisa vavo chikoti kaini saka vanhu shamwari dzangu dzadzangonditi kule zvekuseka kozi ndonyanya tamba nevakomana so tazofamba ndibva tati ngatidimbudzire naapa tiri kufamba mukasango kayaka uku kumusha bira riri kuchaitwa friend yangu anga ari pamberi aiziva kwatiri kuenda wapfuura inini ndiri namba 2 musikana ari kumashure ainzi chingi ari kuti nevamwe vari kumashure vari kutisa chii nyoka ini ndiri kucheuka kudaiwo panapa neapa ndiri kuona pakamira rowa bira rakamira kudai ndatarisana naro maziso aro anenge akatsvuka kuti piri ndakangomira zvezvekuti ndakangocheuka bva rangotarisana neni madziso kwechinguva handakumuuvha handakudii varatodzika varaenda tichisvika pamba pana baba waya uyo anga ari kumberi kaanga amhanya ava vachitenderera nerodhiyo uko vazosvika chii vataura zvaitika vamwe sekuru wanga warimo wechikuru ndobva wakabva wangobuda bva wati kune mwana womukomana anga ari kusumuka vachangamira agara inda kutosheza chii chakuitika paya ndakutoseka neshamwari dzangu tasitoita zvataita paya tatobva taakuuya takwidza vamwe baba vechipostori tipota fanifani neshamwari dzangu vatori nendebvu dzavo nesvimbo ravo taribuditsa pahwindo tikutofamba chichitasvika pamasangwara panonzi anoera ndo patakaona hanga masango parimita pataona hanga murodhi pamberi pemota yedu bva dzaenda kusaidu dzakaenda kumadokero kubva dzatanga kufamba dzakatarisa kumabvazi woko 1 by 1 dzakateedzana kucrosa road maboya atatatakura wechiposti ndopa wakabva kuti drive usafambise mota usatsike hanga ichii hanga dzinotya mota nyange dziri dzepamba efana kutobhuruka ichi chivanhu ichi zviri ureve mota muno mune munhu ane chivanhu chikuru choti chikagadzirwa ka
but chivanhu ichocho changononga atochiramba hake but kupedza hake chiguwa. Saka ine shamwari dzangu tatotoziva zviri kuitika, takazongosvika kuno kuti atonhorerwa. Ati tasvika